Timonza kuti moto unonzwa kwapano kwana maruamba kuti yapanapa vamudzonga vakanga vatofira munzwe purasi vaida kuzama kudzimura saka zvinhu zvinhu zvakaparara danga rose mamitano yakanga yagadziriswa yese dzimba dzimwe nhatu dzakatsva hatisi chakaitika ochi tinozama kuti mafireguard aitwa kuti mafireguard timaite munomuka hatina zvikwanisiro ndo zvinotinetsa kuti utenderedze purasi rese uchisakura kana kuseura hapana hatizvi hatizvigoni tango vanhu vakuru vari muno mapurazi andeakare from 1949 up to day kuti tisakure neeji hatiina yesu hatichazvigoni izvo zvinoparara zvakawanda zvipfuwo zvedu zvinoshaya chokudya zvinofa chese nyangwe chinyi ndingati zvakawandisa waya dzedu dzatinee takafenza mapurazi dzinoparara nomoto dzee dzaakudambuka dzaora saka togara tichingorinyuwa chero gore negore here.